ndine zuro patakaona kuti aiwa maparliamentary presidents ana kukwanisa kuendera mberi nenhau dzekunzi aiwa the regime panguva inoi iri kuita kutya hana irinyatsokureva pamusoro peimpeachment kuri kwaona kunzi pamwe chete nemaallies vari close nemutungamiri wenyika vangoona kuti aiwa the zimbabwean leader aiwa abva aiwa zvinenge zvatodhakwa sisana pinda mashoko arinyatsokuonekwa kunzi panguva inoi the regime aiwa pamwe chete nethe top leadership is trying to consolidate power kuti varamba vachitiunganirirwa subscribe like out on the bell icon mapo pictures anotonda po social media anoona anobudiswa pana pabbc kudanyira chiti 70 members of parliament from different parts of the country are currently at Mauborain district office in Harare receiving pieces of land as a bribe not to vote against ED in an impeachment. These maps are from both the ZANU-PF and Citizen Coalition for Change. The land they are receiving is part of the payment they were promised in exchange to support ED's 2030 agenda. Zimbabwe is a crime scene. Tomashika vari kuda panapa zvinzi aiwa panapa uri kuri kunzi members of parliament aiwa vanosvika 70 pamwe masources ari kuti 80 panguva inoi aiwa vari kuMauborain vachipiwa mapieces of land zvinzi aiwa zviri kuenderwa pamusoro pemari yagara aiwa yavaireceiva pamusoro pekusapota mutungamiri wenyika vasingaendi against his plan to extend aiwa his rule kusvika 2030. mashoko ari kuda panguva inoi ari kushamisa vanhu zvanyatsi kubuda clear kuti yesterday pakanyatsi kugarwa aiwa muparliament kunyange zvayo maproceedings zvisina kuzoendera mberi aiwa vakaona kuti aiwa it failed aiwa that parliamentary meeting inoda kuti panga pasina aiwa urongwa hwanga uripo panguva iyoyo hwanga uri kutongera against mutungamiri wenyika. Mashoko anobuda panapa achikonfirma kuti Bomushogeza mashoko ari kubuda panapa achitaura kunyange vanhu vakambomusvora vachiri Bomushogeza achizopererwa anonyatsokuonekwa kunzi aiwa Bomushogeza ane inside information and anoziva zvaanenge achiita. Imbotidzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Kana comment section medu kuti mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.